Hello guys, tokuchingamiza mchongo chenye chama secret ama confessions. I hope you are having a wonderful Thursday. Kumatima nenyika kwa muri. These past 2 days have been difficult. Right now we don't have electricity. So kuedita doshandisa wifi. Zvese doshandisa wifi saka it's becoming so difficult. Tete makasimba here uye chitupa vigai muvigisise paita vanhu vekuziva vanotevera platform ino ndadova mazuva nditi ndikanyora ndodzima asi ndakazowana zvivindi. Sonzi Grace ndakakurira kuchitunguza uye ndakarerwa kumusha kwana mbuya kumba kwamai vangu. Amai vangu nababa vangu vakasiyana. I think ndanga ndine madays ekuzvarwa. So kutsanangura kwazvo namama vanoti vakasangana nababa vangu vaita zvegold mining. Saka mama vainotengesa kusaidi ikoko ndobva vatanga kudanana. By then mama vanga vakupota vachidzokera kumba vachinohodha zvinhu zvavo asi always then wodzoka wonotengesa. Chandisiri sure nacho ndechekuti kwaiva kubhindura here kana kuti kushamba. So at one point mama vakatadza kudzokera kumba. I think ndipo pavakaita realize kuti she was pregnant. Ndobva vatanga kugara nadedhi vangu. Vachigara nadedhi vangu ndipo pavakazondisununguka inini vari kumakorokoza. Mumatauriro mama vanoti dedhi vangu vakati mama vanoratidza vabereki mwana. So mama vakadzokera kumba kwavo kwavanozvara. Then my grandparents angu aiwa vainge vasingakwanisi kudzokera neni kumurume wavo. My grandparents angu akati aiwa vainge vasingakwanisi kudzokera neni kumurume wavo kana baba vangu vaiva serious nekuda mhuri yavo vaizotevera votitora. Grandpa na grandma vakati mai vangu vasadzokera neni kumakorokoza until baba vangu vauya kumhuri yavo. Mama vanoti dedhi vangu vainge vapromisa kuti vaizotevera kumba kune vabereki vamama asi baba vangu havana kuzombotevera. Ini namai vangu, that's how I grew up, maternal side of the family. That's the only family I know. Asi ndina mukoma wangu muhombe, is the firstborn mudumbu ramai vangu. Mama vangu vaimbengi vakaroorwa somewhere ndobva vatadza kugarisana navamwene. Vana vamwene vekufirst marriage vamama vanhu vanonzi vaive vasingabharuri machira nokudaro mama vakatadza kujoiniswa club. Mama vainzwa munhu aivashedza panze usiku vobuda votarisa voona hapana ari kuvadana vodzokera kunovata. Zvodzokororazve vonotarisa voona kuti hapana ari kuvadana. Vaizomutsa murume ainge akavaroora asi murume akavaroora aingoti it's a bad dream. Okay. Eventually vamwene vamama vakazovabudira pachena kuti tiri kuzama kuti tive complete family. Handingadi muroora anongoita mabasa epamba chete. Then inini rangu basa randinoda asingadi kundiitira. Ndo marambiro akaitwa mama kufirst marriage. Ini ndakazoberekwa second marriage. Dedhi vangu havana kuzombotevera in everything. Tete after 5 years mama vakazosangana nemurume anova dedhi weyoung brother yangu. Zvichireva kuti mudumbu mamai vangu makabuda vana vatatu asi different fathers. Baba young brother yangu vakazoshaya. Pavaigara nadedhi young brother yangu takaenda tikanogara namama sekuti ndaiva mudukusa. My elder brother had to stay with gogo. Pandakatanga kugara namama na stepdad vangu zvinhu zvanga zvisina kumbomira zvakanaka. Kune vanhu vasina kana hati yekuda mwana asiri wake. Tete ndakaabuswa, ndairohwa, ndichitukwa, and sometimes ndaiudza mama kuti ndizvo zvinosara zvichiitika kana musipo. Saka mama voti vachataura nastepdad vangu. Sometimes waingozonzwa vanhu votukana. Ndaifila bad kuti ndini problem. Saka at times ndaizvinyararira zvangu. I asked my mom kuti better ndinogara hangu nagogo vakabva vabvuma. Pasina nguva yakareba ndinofunga young brother yangu yainguva nemakore 3 ndo pakashayika stepdad and mama moved back kumba kwavo kwandaigara nagogo. Tichigara kudaro mama vangu vaita zve-cross border vachiruka madhoiri vachihodha zvinhu vachinotengesa kuDurban. Vakazozvisiya vaona kuti mari yacho yavashoma ndokutanga kugara kuCape Town. Ndiko kwaishandawo gogo ndobva vazotitorao isu. Takatorwa 2006 ndinofunga. Takagara muna 2010 imba yedu ndobva yatsva. Taigara takawanda munongozivawo zvekulocation. Vaive next medu ndo vakanetsana ndobva vapisirwa mumba. Moto ndokuspreada ndo matsvira akaita imba. So mukoma wangu elder brother angari mumba akabuda hake asi vamwe vakomana 2 vekunetsana nevanhu vakatsvira mumba. After some few weeks mukoma wangu akabatanga kurwara tete. Mama ndokufamba naye vakaudzwa kuti moto wakapisa imba waifanira kupisa iye kuti afa. Hama
dzamukoma wangu elder brother ndidzo dziri kukonzeresa. Then ndobva vaendeswa kupsychiatric ward. Taifunga somwana mukomana aigona ari madrugs. Vaiswa kupsychiatric, hapana chakachinja. Ndobva vavatora achifamba navo mapostori sekuti my mom believes mune zvinhu zvechipostori nemuchivanhu. Mukoma akamboita zviri nani. Ndobva vaendeswa kuDurban kwebrother yavo kwasekuru. Tete vanoziva Durban kune makomo nemavalesi. Imba yasekuru yaiva mugomo, waitoona mvura kana wakatarisa pasi. Mukoma wangu at some point ndokubva vamboda kuzvikanda. Vakadziiswa nasekuru ndokutanga zvakare kurwara mentally. Mukoma wangu vanga vakugara vakasungirirwa in chains. Mama ndokudecide kudzoka kumusha kuZimbabwe. Reason iri kuda kurapisa mukoma. My younger sisters amai vangu akati ndisare, asi mama vakarambisisa. Reason yana mining vaiti ndinodisable chikoro nematransfers, asi mama vakaramba. Takabva tatanga kugara kumba kwana gogo namukoma, asi gogo vainge vasara kuSouth Africa. Hamenowo mai vangu kwavakanzwa umwe murume aizviti Prophet. Ndobva vamuinvita kumba sekuti muprofita uyu aiti hakwanisi kushandira mwana wenyu ndiri kure, zvinotoda ndiri pedyo ndichimumonitor. At some point mukoma wangu vaiva violent, so mama vaitadza kuvahendla. Akauya fake prophet, tikatanga kugara naye same house. And mama vaivatitsinidzira kuti titi kuna fake prophet sekuru, sekuti vainge vasingadi kuti maneighbors avo azive kuti pane zviri kuitika. After some few months, muprofita uyu sexually abused me. Akandirepa. Auntie, that's how I lost my virginity. Apa ndanga ndagara ndisina kumboita mukomana. Ndakakura ndiri an inside person. Kana ndisiri kuverenga ndiri busy with something but always indoors. So handina kukwanisa kuudza mama. Tete munoza zvechipostori zvekuti vanotanga kuungana nechina. Mama vainditi ndaifanirwa kuenda kuchina. Asi schedule yangu yanga isingatenderi. Woti chikoro votogadzira my young brother zvaive zvisingakwanisiki. Mama vaitrusta so much this guy in a way yekuti this guy akaudza mama wangu kuti mwana wenyu ari stubborn, hateereri chino nechocho. Tete fake prophet uyu akambonditi you are so beautiful. Dai ndisina kuroora ndairoora iwewe. Ipapo I was in grade 7. Chakaitika ndechekuti kuchinja kwandakaita nzvimbo nezvikoro kwakandidzosera kumashure tete. Ndaiti ndikatransfer ndosvika ndodzokorodza, ndikabva zveimwe nzvimbo ndosvika ndodzokorora. Ndairamba ndichimbodzoserwa kumashure. Mama vakanditi ndinofanira kuteerera zvandaudzwa nemupostori uyu, sokuti vaida kuzama kuti mukoma wangu apore. Musi wakandibata chibharo akanditi tiri kuenda kuchechi. Mama vanga vatotungamira kuchechi nechekare vachimhanyira kunobata nhatu. Munongozivawo zvemapastori zvekubata time dzekunamata. Kune nhatu, kune nhanhatu, kune pfumbamwe, kune 12 like kunamata after 3 hours. Ndakasvika kumba kwava kubika, kwatakurira chikafu, kuita homework pamwe nekugadzirira young brother yangu. So mupostori uyu akanditi tichienda around kuma 6 or 7 kuti titevere mama vangu vainge vatungamira. Ndakavaudza kuti ndaizotevera ndoga neshamwari yangu. Anti ndakaitwa rafu. Ndikashaudwa. Tete pfungwa dzohwanana. Ndakapedzisira ndangoita giving. Tava kuenda kumasowe kuya, taidarika neparukova runonzi Hunyani, so paive nematombo. Murume uyu ndopaakandibata, akandivhara muromo, akandibata chibharo. Apedza akanditi ukawana waunoudza ndichauraya mai vako first, ndozopedzisira nemukoma wako. Takasvika kuchechi ndikapretenda senge everything was okay. Friday morning ndakakasika kubva kumasowe. Mama vakatobvunza kuti ko wai wasvika pasowe uri mumudi. Chero kutaura navo ndaisada tete. Ndainge ndakavatsamwira rafu. Tete chimwe chakaita ndisataura ipapo ndechekuti fake prophet uyu taiti tikasara naye before rape incident aitora pinches otanga kuruma mukoma wangu airwara. Apa mukoma wangu hapana chaiziva. Mukoma wangu aizoti ati bengeni ndipo paazovunza kuti chii chainge chiitika, sokuti nyama dzake dzainge dzorwadza. Ndoona sekuti fake impostor aida kuinstilla fear beforehand kuitira kuti kana ozoita zvaanenge oita ndinenge ndichingochka. Tete imwe reason yandainge ndisina kuudza mai vangu ndeyekuti I was so upset with her for making me doing things that I did not want to do in the first place. Look where we landed, kusvika pakubatwa chibharo.
Ndakabva ndadzokera kumba ndikasvikogeza makumbo ainge ane ropa. Wiki iroro ndowiki rakadzoka gogo from Cape Town vachiti vabetsere mama vangu sezvo vainge vaine mwana anorwara. Ndakasvikotora bucket rangu ndogeza maoko nemakumbo sekuti kuchikoro taive takadzidziswa kuti if something like that happens, don't wash your private part. Gogo vakabva vapinda vakabva vava concerned vakatanga kubvunza chii chaitika. Ndikaexplaina everything kuna gogo. Gogo vakati makumbo aivarwadza vaizofamba sei neni kundiperekedza. Ndikavaudza kuti vasazvinetsa ndaizoenda ndoga. I was determined to report this fake impostor. Vakavunza kuti mama ndainge ndavaudza, ndikati kwete, avo ndaisada kutaura navo. Mama vakazosvikawo tikaenda kumaporisa. Murume uya akauya akatorwa akasungwa tikaenda kukoti. Tete akangopiwa 5 years only 5 years. Tete akabuda ndaigara ndichimuona kumaraini medu ende zvaindishungurudza zvisingaiti because ndaingotya. Ndakasvika paextent tete kuti ndakatiza kumba pave nemwe mukomana baba vemwana wangu wekutanga. Zvehuhwana hudiki handinambobvera ndarara naye or anything. I respected my body so much zvekuti chero kubatwa muviri wangu nemunhurume ndaisada. Mukomana uyu ainzi Richard. Takangodokerwa kurodhi tichitaura, hapana chatakaita. Kefyu yangu yaiva 6 ini ndakazosvika kumba kuma 8 ndikanzi ndidzokere kwandanga ndiri. Then ndo madzingiro andakaita pamba ndikatanga kugara naRichard. Tete I had no choice. Magariro andanga ndava kuita pamba pacho anga asina kunaka. Mama vangu vaiti vakatsamwa vaindituka kuti ndosaka wakarepewa. My own mother vachindiudza mashoko anodzimba kudaro. Nanhasi I will never forget those words. Vaitoti ndini ndainge ndaiitira murume wekundibata chibharo action. Those words I will never forget them. It was not my fault. I did not ask for this. Pandakatizira Richard ndakangogara 4 years. Tete ndaishungurudzwa ndairohwa. Hama dzaRichard dzaisandida. Ndisati ndaita nhumbu tete mama vakambotevera vachida kunditora, asi ndakati better kuabviswa nevatorwa than kuabviswa namai vako. Worse still, your own mother, a person who was supposed to protect me, was the same person abusing me. Takazobva naRichard tikanogara kuwedza. Richard ameno zvaanga akaitwa namai vake zvinotonetsa kutsanangura. Akambobuda akadzokera kumba kwavo, ndikazoita wekutsvaka. Handina kumutevera. Ndokuzobva ikoko mama vanditumira mari vakanditi nditsvake basa ndishandire mwana. Yes, vaindibatsira, but it does not change anything. Auntie, I was the brightest student pachikoro, but all for what? Every prize giving day it was given kuti ndaiwana prize. I really don't know what happened. Asi ndakazotanga kudzikira because I was not focusing. Ndikafaila grade 7 because of situation yandainge ndasangana nayo. Up to this day mukoma wangu asati aita zvakanaka, asi ndaiti ndikashanda mari yangu ndaipa mama kuti vawane kuchengeta mukoma airwara my young brother. Tete, my mother did what she did and never showed me love. Maybe stress sekuchengeta murwere, but I will not stop loving her regardless of what happened. Mukoma wangu pane time yakamboita zviri right. Akasangana nemusikana wake vakatoita ka small family ke 2 boys, asi mukoma aisashanda zvokuti zvaigona kumubata. So ndini ndaibatsira mama kuchengeta mukoma nemhuri yake. Tete zvinhu zvacho ma on and off zvichingodaro. Mai guru vakazongosvika pakuneta ndokubuda ndokuenda. In fact, vasati vaenda vakatanga kudana nemwe murume vachiri kugara nemukoma wangu. Tete kuramba ndichifunga nyaya iyi kunondidisturba zvekuti at times ndinonzwa like brain dzangu dziri kutaura dzega. Tete I'm just bitter. Ndokasika kutsamwa. Sometimes vana vangu ndinoita zvekuscreama kana vachiita musikanzwa. Tete ndikambokudzosera kumashure mbijana. Mai guru vangu vaive nemwana wavo ainzi George. George vaigara naye. Ndini ndaimuendesa kuchikoro. Handina kumbobvera ndada kusarudza vana. Kwete tete, that's not me. Mukoma wangu akada mukadzi wavo ane mwana wavo. So mwana yeye became part of our family. Mai guru vaisiya vana vega mumba. George ndiye akazokumbira phone pa next door akandisivisa zvaiitika. Chikafu chataitenga chevana vaisponsor chikomba chavo zvavo. Vakazotora vana asi chikomba chaive abusive towards vana. George akatiza pamba and my guru did not even bother kumutsvaka kuti aivepi. Akatoshaika
kwemwedzi yakati kuti. Mama ndiwo wakazoenda kumba kunochengeta vana because mukoma vainge vaendeswa kuchikurubhi, kupsychiatric ward, so vana vaingova voga. Nanhasi mama vachiri kumusha, mukoma vakatotariswa nemadoctors vachitoti pfungwa dzavo dzaiva right, paiva pasina dambudziko. Mama pavaifamba pese vaidzwa kuti baba vemukoma ndio vari kupengesa mwana vachiita mari. Baba vamukoma wangu vari kuUK ende vane mari dzavo. So kupenga kwamukoma kuri kuvabenefita chose, vatori businessman anotozikanwa. Now tete, I'm reaching out to you kuti ndiwanewo help. Kwete handisi kuda help yemari. No. Ndiri kuda help yebasa. Ndakaita caregiving uye ndine day job asi zvinhu hazvisi kukwana. Murume wangu haasi kushanda currently plus anoita kusaridza mabasa. Saka mabills ekuno kuSouth kubva kurent, chikafu zvakatarisana neni. Kozotiwo mama kumusha vanoda help kubva kwandiri sokuti vanochengeta mukoma. Kozotiwo vana vamukoma vanodawo help kubva kwandiri. Tete ndinoda help yecounseling chayo. Mukati memoyo mangu mune gomba risingavhariki. Ndakatombozama kunamata tete, ndikaita senge ndakangamwa, but no, I'm not okay tete. Murume andiri kugara naye akangochinja out of nowhere. Kutotanga kuura, kushungurudza zvekuti at one point ndakasvika pakumusungisa. Tete ndichawanawo zororo here ini? Tete ndinotsamwa pakusvika pakutema munhu chaiye kunzwa hasha handityi. Chero kuda kubaya munhu nebanga chaiko asi ndinozvicontrola at times. Please, kana pane vanhu vari muCape Town, Western Cape, vane malinki emabasa ndapota ndibetseraiwo mweya waMwari. Mutoro wakatarisana neni muhombe. Saka ndikawana weekend job or even night job handishandi zvangu kututsira kamari kandiri kuwana. Situation yamukoma haisi kuchinja. Asi at times ndinobatwa nepfungwa dzakashata, even dzesuicide chaidzo. Upenyu hwangu hwakaoma. Baba vangu handivazivi, real surname handizivi, hama dzekwababa handizivi, dzinza rangu handisivi. Ndizvo zviri kukonzeresa here because I feel like I'm cursed. Handizivi kuwanda kwemaproblems kuri kuita kamari kese kandinenge ndawana kangopera ndisina kuona chayashanda. Izvozvi ndine pressing issue yemwana wamukoma wangu. Tete ndinzwise handisi kukumbira mari. I'm a hard working person. Ndiri kudawo rubatsiro rwemabasa ndishande kunyanya vari kuWestern Cape. Ndinoshanda anti kana pane vane maleki ndapota ndibatsireyo. Maybe ndingakwanisa kuraramisa mhuri ndatarisana nayo. Izvozvi nditori nepressing issue yanagogo vanoda chiredzwa sokuti ndakakurira mumusha mavo pachishona panoda chiredzwa. Baba vanga vasina kuroora. Moyo unoda asi homwe yacho inoramba tete. Gogo is the only one vanonditi mama, I'm closer to you than my own mom. Ndinoda kuvaitira asi homwe hainditendere. Vanobvunza kuti unoda kundiripa ndafa here? Ndinoda kuzviita asi handisi kukwanisa. Gogo wangu was there for me. Ndikawirwa nedambudziko ndiwo first port of call. Ndiri kuda help yebasa tete, not mari, chero necounseling. Ndatenda musakangamwa kuviga ID. Vana vamukoma wangu vanondidzimba ndikasavashandira vachazovei. Mai chose boyfriend over vana. Vane hanzvadzi yangu havana dzinza ravo. Ndini zvese zvavo. Ndibatsireiwo nebasa, ndibatsireiwo vedare. This is a very painful story. Pavakatumira audio pose pavaitaura she was crying. Like this is somebody who's hurt deep. One thing that I liked about this entire story is vakabatwa chibharo. Vapedza kubatwa chibharo akati handisi kugeza. Akangogeza makumbo akabva akati ndiri kuenda kupolice station. Vana vadiki vari kuona channel inoi. Do you see this? Akati I'm not going to talk to my mom. I'm not going to talk to anyone. Kuchikoro takaudzwa kuti tinoenda kupi? Tinoenda kupolice. Vanamai ngatiregei kutrusta vanhu nekutora vanhu vamastranger tichivaunza mudzimba dzedu. Handi mazviona kuti kwanzi vaitora pinjisi achitsunya mwana pamwana nemamental issues. What is that? Why would you take munhu, a stranger, total stranger, to bring them in your house? Believe whatever you believe in, but you are hating your children. Rukukuvadza vana future yavo. This is very painful. Ndokumbura kuti munditi ID, ndokumbura kuti munditextire.
because vakatumira audio saka kuti ndizotsvaka chat yavo it becomes difficult. Zvakaoma. Makadiko tete, ndine nyaya yangu handizivi kuda ndingabatsirike. Nyaya iyi inogara kundishungurudza. Tete, nyaya iyi yakaitika mugore ra2008. Ndakashayikirwa namai vangu. Baba vangu vainge vakashaya 2002. Mai vakashaya 2008. Parufu rwamai painge pane hama dzamai dzababa hadzina kukwanisa kuuya. Chakandishamisa ndechekuti mai vakangonovigwa, isu vana takangosiyiwa pamba. Taiva vana vadiki. Vanhu vakazongoparara. Takagara hedu. Ndikati hangu ndichifamba ndichibva kwandinoenda, ndobva ndadarika nepamwe pamba panga paine mumwe murume, asi handimuzivi hangu. Murume uyu ndokundimisa ndichifamba akandibvunza kuti ndaisada basa here, sokuti hanzvadzi yemurume uyu wandichati make ane hanzvadzi yake yaida basa. Sezvo taive tangosiyiwa pamusha tiri vana voga, ndakabva ndabvuma kuti ndaida basa. Asi ndakaudza make kuti ndichatanga ndanotaura nehanzvadzi yangu mukuru ndonzwa kuti anoti chii, kana kuti iye make aigona yake kunotaura nehanzvadzi yangu. Akati painge pasina dambudziko. Ndakabva paya ndikanotaura nehanzvadzi yangu yandichati Simba. Simba akanditi vainge vaonana namake uye vainge vatotaurirana zvinhu zvose zvaiva mugwara. Takataurana. Ndakatoperekedzwa nehanzvadzi yangu Simba. Tikanosangana nemurume uya, tikakwira tikaenda kuHarare. Zvinhu zvose zvainge zviri right. Ndakasvika kuHarare tikaenda kumba kuhanzvadzi yake yaita zvekuenda kuSouth Africa. Patakasvika paive nemuroora aigara ipapo aida kuzoendwa naye kuSouth Africa, wandainge ndanzi ndishandire. Takatosvika asipo. Akadzoka hake akandiudza kuti aiita 2 weeks asipo, 2 weeks pamba. Saka Madam Boss vakandiudza vaizosumuka nemuroora wavo, ini ndaizosara nemwana. Zvakanaka zvose zvakarongeka. Vakagara 2 weeks vachirongedza zvinhu zvavo, ndokurongedza zvinhu zvavo kwava kuenda kuSouth Africa. Vaenda kuSouth Africa, Madam Boss vainge vasiya vandiratidza umwe mai. Ndikaita problem ndozonoona mai vaya. Mai ava vainge vakaita vechikuru, chero nyaya dzechikafu. Pasina 2 days mai vaya vechikuru vakabva vauya vakabva vatanga kutora chikafu chandainge ndasiyigwa nemwana uya. Apa iniwo ndaiva mwana mudiki. After 2 days vakadzoka vakatorazve chimwe chikafu. Ndakavabvunza kuti vaizvifambisa sei, sezvo ini ndaigara nemwana. Apa ndiwo vainzi vaifanira kubatsira, not the opposite way. Mai vaya takasvika pakunetsana. Kwavakundiudza kuti ivo ndivo vaitonga pamusha apa. Kana ndasvotekana nazvo, nditakure zvinhu zvangu ndiende. Tete, makuriro andaive ndakaita ndichishungurudzwa, ndakabva ndaoneka hangu ndikati ndaisakwanisa, sezvo mai ava vaiuya vachikumba chikafu. Ini ndini ndaizonetsekana ndichishaya kuti ndobikira mwana chii. Kana zvotaurika zvaita senge ndaitora chikafu ndichiendesa kumba kwedu, sokuti mwana paibva kuchikoro aizoshaya chekudya. Vakati ndiende zvangu, asi ndakavataura kuti chero hembe ndaizosiya, sekuti tete ndainge ndisingadi kuita sekuti pane chandainge ndaenda nacho. Ndaizodzoka kana Madam Boss vadzoka. Tete ndakaonekana namai vaya vakatokiya madhozi, vakatora mwana wemuroora waMadam Boss vakaenda naye kumba kwavo. Ndakakwira ndikaenda Mbare kwaiva nasekuru vangu. Ndikasvika ndikavatsanangurira nyaya yose izere, vakandipa mari yebhasi ndikadzokera kumusha. Ndaenda kumba ndakagara mwedzi ukapera, Madam Boss vakadzoka. Tete ndakazoshamisika takagara pamba, ndobva pauya mapurisa. Mapurisa uyu aitsvaka ini. Ndikanzi pandakabva kuHarare ndakaba zvinhu zvacho raiva grocery, mafoni, masim card kuSouth Africa, zvinova zvaive zvekunipa. Chakandishamisa, ndakapedza 1 week ndiri pastation, no kuendeswa court, no nothing, ndakangogara. Apa kumba kwainge kusina munhu. Hanzvadzi yangu Simba ndakasvika aendawo kubasa. Saka ndakashaya akatevera kuti anzwise kuti nyaya yacho yaifamba sei. Pakazoita mapurisa 2 aiva paduty. Nyaya iyi ndikaitaura inondirwadza. Tete ndaive ndisina kuiswa muchitokwisi. Ndaiva muofisi mavo ndichiswera ndakagara. Kurara manheru ndairara pabhenji. Ndakaita about a week ndiri ipapo. Pakaita mupurisa ainzi Muzavasi neumwe aiva paduty. Ndokubvunza, vakandibvunza kuti ndaive ndavigura chikafu here, ndikati kwete. Vakabvunza kuti ndaive ndageza here, ndikati kwete. Umuuya ndokuenda kumba kwake, ndokutora sadza ndokundipa. Kwakuti
Kwakuti kuma late hours kuma 11 ndakavata pabench vakabva vandirepa vese vari 2 vachindichinjanisa. Vapedza kundirepa vakabva vandipa mari kuti ndibude ndiende. Neudiki pamwe nekuvhiringika nekubata chibhare kwandainge ndaitwa handina kuziva kuti zvichandivhiringa kwemakore akawanda. Tete chero izvozvi mukandiona handisi munhu chaiye ndinoita kunge ndinopenga. Mupfungwa dzangu ndinotonzwa kuti ndinoita kunge ndinopenga. Ndakakwira bhazi ndikaenda kuHarare kuna tete vangu ndikavaudza, vakati nyaya inonetsa rega ndifonere ana bhodhi vangu. Ndopa vakafonera vana baba vainge vasara vaigara kuChipinge, ndiko kwandakaendesa ndikanogara ikoko. Mwana wamai vangu ndakaguma kumuona musi wandaenda kubasa riya rekuHarare, that's 2008 kusvika 2023. Tete relationship yandinayo currently iri kundirwadza. Chero tete makatarisa pikicha randakatumira muchaona kuti ndakachekwa dama rose nemurume. Pfungwa dzangu dzinoda kuti dzidzokere kumusha sezvo pari zvino ndiri kuSouth Africa, asi tete ndinotya mapurisa aya kuti havazonditsvakiri mhosva here, vachitya kuti ndingazotaura nyaya yavo yekundibata chibharo. Tete handizivi kuti ndoita sei, ndingabatsirika sei nekuda kwekubata chibharo pakamba nemapurisa ari muuniform. Tete kubva zvandabatwa chibharo upenyu hwangu hauna kuzomboita zvakanaka. Ndakatovhiringika zvakanyanyisa kubva musi wechibharo kusvika nhasi. Tete mungandibatsira sei? Ndozvinhu zviri kuitika munyika medu. This is what is happening in our country, in the country of Zimbabwe. What does this mean? Kana mwana achinzi akarepoterwa kunzi aba ndokuendeswa kupolice station ndokunorepwa mupolisi nemapolisi akapfeka uniform vachimuchinjanisa vari vaviri. This was 2008. The year is 2023 nasi. She really needs counseling. But ndiri kutiwo imimiwo semaporisa muri kutidzidzi, what are you saying to us? Mune power, mune authority over vana vari vulnerable vanouya kustation kuzoprotectwa nemi. Instead of being protected by you, you take advantage of those children. Kudenga kuna Mwari. God is watching. Where was she going to report? Where was she going to report? Kana arepiwa mu police station mu anoripota kupi? Mamubvisa unhu. You have humiliated this girl. Mukamubvisa power. Mukamuradza kuti hasi chinhu. She is powerless because mamurepa mu police station. Chikai Mwari. My first 2 stories no problem text reo. I'm going to get people who are going to help you. Anditi chawana vanhu vachakubatsirei. Retriga itiverenge nyaya inotevera. Makasimba here tete, ndiri mukomana wechidiki ane makore 24. Tete kufamily yandinobva kune mari chaiyo kwete enhema asi yemashuwa. Tete asi mukandiona hamufungi kuti I come from a rich family. Ndongoriwo munhu ari basic, asi kuva basic kwangu is by choice. Dei ndakabvuma kubatiswa mushonga nasekuru wangu padeathbed, ndingadai ndine mari yakaipisisa. Ndinobva kumhuri inozikanwa muguta reHarare. Family yangu owns a fleet of mabhazi. Tete hapana route rasiri mabhazi aya, even cross border route akabatawo zvakare. Mai vangu vakambozama kugara pamba apa, asi vanoti vakazobva nekuti pamusha apa paizenge pasingagariki. Baba vangu vainzi vainge voshura mumadrezi. In fact, my firstborn ababa vangu with different women akatoti one day. Mukutaurika kwazvo zvinoita senge vakaiswa mhiko dzekuti vasagara nevakadzi, otherwise zvikwambo zvababa vavo sekuru vangu vaizoshungurudzwa vakasaita mari. Ndingangoti tete baba vangu ini was married off zvikwambo zvababa vavo because sekuru vaitosapota promiscuous behavior. Mukuudzwa kwandinoita zvinonzi mai vangu vakambozama kuhadhira asi vakapedzisira vaenga mabhutsu. Sekuru vaiti ndisare asi mai vakatsika madziro vakanditora vakaenda neni kumusha kwavo. Hanzvadzi dzavo dzakavadzosera kuchikoro. Mai vangu vakadzokera kuchikoro vakazoita kosi yavo yeudzidzisi. Ndakanogara namai vangu kuGokwe kwavaiticha. Zvekuti zviya zvekuti ndinobva kuhealthy family zvaisataurika. Taingorara my basic life tete namama. Handishori hangu hakuna musi watakamborara nenzara, asi kufunga kuti vedzinza rangu vanoswima mumari zvakangooma hazvo.
Mama vakazosangana nerumwe murume kugoko ikoko vakaroorwa kunobvisa chaiko vachiti Shame has been lifted. Tete happiness was short lived sokuti baba ava vandichati ngoma vairatidza hostility kwandiri kusatondida chaiko and marriage yacho haina kuzombogara. Mama chose me over ngoma. aiva emotionally and physically abusive. Takagara ndikakura ndiri kugokwe. So imagine my surprise one day ndaenda kuma neighboring village ari padhuze nechikoro ndichiwana pamba pandaigara namama chiwana pane mota svinu yainge yakandimirira. Vavakidzani pachikoro vaiva vakadongorera. Hanzi vaiva vatumwa nasekuru kuti vauye kuzonditora. Sekuru vaida kundiona sezvo vainzi vainge varwara chose. Why me and why now? Heya, mari dzekutuma madriver nemota dzinodhura vaiva nadzo, but vainge vandisiya ndichitambura one. Mabhazi ekumba ndaigara ndichiona yeti hapana musi wavakamboudza maemployees avo kuti vapfuure vachindimhoresa kundimhoresa chaiko. I knew vanga vasinei neni. Even my father chaiwo vaidya zvavo nyika rutivi. Ndakada kumboramba asi mama vakati ndiende, Mwari ndiye anochengeta vanhu. Ndakaenda paya, sekuru was lying on his deathbed. Pavakandiona vakafara chose vakati zvakaitika. I still remain his favorite grandchild of all times. Pakatoitwa party when all this was strange to me. Ndakatanga kuita favorite wavo rini. Muruma sekuru even ndichiri mudiki maisapindwa, even kutsvaira vaitsvaira vega. Gogo vainge vakashaika kare tete and sekuru havana kuzomborora zvakare. Saka vakanditi musiwo ndaifanira kurara murumavo just to catch up. Ndakarara tete dova mambakwedza, I think around kuma 2ish. Sekuru vakandimutsa vakati pane zvavanoda kundipa zvaizondiita muumbe. Babangu vaindidadira vaizouya vachipfugama ndinenge ndava muumbe. Ndakatadza kunzwisisa kuti vaida kuzama kuti chii. Vakanditi nditore briefcase raiva pasi pemubhedha. Vakanditi ndivasvitse vaida kuzondipa zvinhu zvacho. Pakuvasvitsa briefcase rakabva radona. Ndokuona hai mani mune zvidhori zvakaumbwa. Zvimwe zvakabayiwa netsono, zvimwe mapanga, zvimwe zvaiva zvakabayiwa maziso, kozotiwo mapicture edzimwe hama dzandaitoziva dzaive dzakafa kare vaiva nadzo. Tete ndakavhunduka ndikamhanya ndichibuda muruma sekuru ndikanorara mulounge. Makuseni sekuru vachinotarisa vakafuma vakafa. Ndakatoudza bamunini kuti sekuru vaiva nebriefcase ravaida kundipa asi ndainge ndariramba. Ndakanyatsoona kuti bamunini Gilbert vakava interested vakati ndinovaratidza pandainge ndariona. Ndakadzokera kurumu kwasekuru vaya, briefcase panga pasina, asi ndine sure kuti hakuna ainge apindamo sokuti board yasekuru yanga isati yaendeswa kupala, vainge vakamirira paperwork kubva kumapurisa. Burial yakaitwa ikapera ndikadzokera kumusha kuna mama, asi ndakaonotisa kuti kubva zvandakamenisha zvebriefcase izvi vana bamukuru vangu nana bamunini vakuda kuzviswededza pandiri. My own father chaiwo vakatoti kana ndisingaridi, he was more than happy to have it. Ndoona sekuti vana vasekuru vaitoziva kuti briefcase iri ndiro raiva nembashto dzose. Tete mukuzofamba ndakanzwa kuti sekuru vangu vaida kundisira mushonga yavo. Pane mamwe mazuva ndaiti ndikavarota vakabata briefcase iri, kana ndanga ndava pedyo nemajor breakthrough kutoziva kuti zvadhakwa. Tete zvekuti kwaimbova nefleet of buses dzanguva ngano, mabhazi mazhinji akagojenuka akugara kumaworkshop tete, asi chandinoda kutenda ndechekuti kunzvengeswa muurombo uhu. Shuwa machitsirwa dzimba ini nichisirwa urombwa neuroyi. Right now ndiri kuzama kugadzirisa upenyu hwangu. Handisati ndava pandinoda kusvika, asi handisi pandaiva nesoro. Ndichashanda nesimba kwete nemushonga. Mama vakazowana transfer vava mutown kukwekwe. Up to this day briefcase rasekuru harisati rawanikwa. Physically and honestly I don't care. Vana vavo pavaimbodya mari dzemishonga yababa vavo vaichiziva. Ndipo pandakazoona kuti tine hama dzatisina ukama nadzo. Hard work and prayer ndichasvika kure. Alright, tazvinzwira tinotenda Mwari kuti dzimwe nguva inongozoona kuti zvinhu zvacho zvina maturo chokwadi kwai ndiwe favorite, muzukuru favorite munhu asingakuzivi.
Right. Guys, nasindauya right, nasindauya pano kuzokutaurirai panyaya peStarlink. Vanhu vari kuZimbabwe vari kutambura neinternet. Tauya neWi-Fi. Mogara muchiti, hey, vatete munotaurisa muri kupedza data. Yes, you know we don't do data, guys. We are doing Wi-Fi. Uyezve kuvanhu vanoita remote jobs anditi. Pane mapackage ari panapa. Pane package inoita $300. So $300 kit. Installation mukasvika mukashandisa code yandichasiya mudescription box kana kuti mucomment section munopiwa installation which is free. Pamwedzi munobhadhara $35 anditi. Cool Starlink, you manage your own account, but nema charges, my bank charges, I think one is $5 pamsoro unozobhadhara $40 pamwedzi, which is what? Which is reasonable pamwedzi. Apa this is unlimited Wi-Fi. Inobata about 100 square meters. Mumba, it's about 200 megabits per second. And iri mobile. Zvichireva kuti kana wewe ukafunga kuti nhasi ndiri kuda kunoshandira ngokwe, inonodi inoshanda unongovaudza vokuchinjira location. Then for vanhu vane mazimba ehuma hombe tokuziveka kuti kwa imi mazimba mune mari, vanhu vane madouble story, pane paunozoona kuti kiti yekutanga yandakuti ye300 inogona kutadza kubata mune mumaroom because zimba yenyu ine mawings, kotokuziveka mazimba mune mari, mune mazimba madouble story. Saka pane kit $440 anditi. Then installation is usually $60. But mukashandisa link yandichakutumirai code yakanzi anti-GL anditi. Munobva mawana installation iri free. It goes up to 400 megabits per second anditi. Hamuchajiwi installment mukashandisa kuti tabva kuna tete glory, tabva kuna glory anditi. Pane the next one, pane kit iri kuita iyo $100 per month. This is a roaming one. Zvazvo kuti unoenda kuSouth Africa, unoenda kuDubai, unoenda kupi, unofamba nechiruta chako. Iyi inoita $300 zvinhu zvachona, then unongochibhadhara $100 pamwedzi anditi. Anyway, in Zimbabwe we have installments also anditi. Unobhadhara $190 vouya vozokusetara up, then data wozvitengera, but this one will be managed by the company anditi, until munhu apedza kubhadhara mari installation, kubhadhara mari iya inodiwa. Saka munotogona kuti ubhadhara nema-installments. Saka pana munhu anozoti hatina Wi-Fi vatete, aiwa Wi-Fi yapindira. I remember very well pana ndiri kuZimbabwe ndaitenga data about $200. Mangwana makusenda mukarapera. Like, dude, there's a lot of money. Data is expensive in Zimbabwe. Saka company iri kuya neStarlink anditi. Zvakare ndichasa company profile yavo. Vanomanage ma-project. Tine hama dzedu dziya dziri kuUK anditi. Moti muri kuvaka imba yenyu nemuchitumira tumirai 1,000 matumira, tumirai 2,000, tumirai 3,000. Mozodzoka muwana pachingori gdzekeni pasina. What is what you go picture next door? They manage your project. As we speak, they're in Lower Gweru. I sent them. I told them, guys, ndek Lower Gweru. Pane munangachi tivakira. Remember, ndakakudza kuti takagadzira plan yemba. Tikati, you want this house. Even an open plan. Ndoba ndakabhirid akasvika akatasa plan akati handizvezvi. Akavaka zvaanoziva. And I don't blame him. Vanovaka zvavanoziva zvekuti room. Kwai irumi. Then door. Mumba mamai vangu. Hapana pekuisa TV. Madhoga. Saka ndati endai kuLower Gweru. Munogadzirisa. Murukunzwa. Mosvika moputsa. Vari kuextend. They are holding this project. They are doing it. Immediately, you don't even have to worry about it. Nitazokuupdate kuti zvashanda sei. But makuseni vadomukira kutumira message vakanditi sitadoinda. Vainda Lower Gweru izvezvo vadosvika vakunotanga kushanda. Vanoita matiles zvakare. Anditi. Saka ndatoti muri kuisa matiles. Muri kunoputsa midhuri yakasiya wako nabhiridha vaya kumusha. Monoplaster. Musa matiles. Uzare uri ungaingai kana mapedza mubva maisa Starlink. Chimwe chatichada chi. Chazokutumirai mapicture ebasa ravo naika. Alright. Chekupedzisira vari kutengesa zvakare dzimba. Vane real estate, so it's a big company. Vane dzimba dzavari kutengesa. There is a house in Cold Comfort. There is a house kweStogoza zvinhu zveHarare. Ndikatitarise mastenza yakuti kwa haribe. So there is a 6-bedroom house for sale in Borodale. Anditi. Then there's another house. This one is a double story. It's in Cold Comfort. 5-bedroom, 4 downstairs, 1 upstairs. Main bedroom with ensuite. Then there's another house
in a 5-bedroom elegant Marlborough. Old Mazoe Road frontage. Zvinoenda kugosa kuti Mazoe Road ndeipi. Ina handisi zvemunhu Harare. Asi ndidzodzi dzimba saka vanhu vari kuUK vada kutenga dzimba, kune dzimba 3 dzandatumigwa idzi. Saka ndati vanoita sei? Starlink number 1. Number 2, project management. Anditi project management vanokumanejera project yenyu. Number 3, vanoisa matiles, vanopenda. It's more of construction. Number 4, vari kutengesa zvakare dzimba. Project dzenyu dzose vanokumanirai. Chenyu ndechikutumira mari. Ndakadovaudza zuro ndikati mai vangu vafonerei. Nhasi makuseva kanotodoinda. Vafumo vatajonga muromo variko. Toda vanhu vari efficient. Hati tikatoti ngatichimhanyei tochimhanya. Mudzi uchipera tinge taona kuti mai vangu mbuya vashekai nava kugara mumba ina matiles vanga vavo vanogara vachife madhasi. Ndakapoindako ndikati asthma attack. Saka ndadoona kuti December wasvika. Ndodzokera ndonoita asthma attack zvakare. Bodo ndeimwisa matiles. Saka imimi kana muchida kuti vauye vanhu ava ndichasiya code handiti mungoshandisa code. If you get the code sekuti mukatenga imba yekuHarare muchaona kuti inenge ichiuya ine Starlink, hamuzochajiwi ma-installation fee handiti kozoti vari kuda Starlink hande ikweyo mungoudza kuti atumwa naTete Glory ndichasiya malink ekuti Starlink hausi zvese ipapo. Project management nema-project management handiti. Alright, nyaya yedu yekupedzisira yamino ingabuda apa regai tiverenge pane asisi vari kuDubai vedu veka zvakaoma vanhu vaya vekuenda kuDubai. Alright. Okay, ndakaunzwa kunoku neagent ndichinzi ndiri kuuya kubasa Tete, ndakashanda ndisingapiwi pay ndichinzi takakutenga iwewe. Ndakazongoitawo mukana wekutiza nawo ndokumbira vanodawo kundibatsira ndiwedzere mari yangu kutenga tiketi nekubhadhara outpass ndiende kumba. Ndiri overstay, ndiri paoverstay chaipo. Ndiri kugarawo neumwe musikana wandakakumbira kuti ngondipawo pekugara. Ndakambokumbira help kuno kune mamwe mazimba ari kuno but chavakagona kundiseka chete no help. Anoda kundibatsira anobata imimi. Ndaneta nevanhu vanongouya vachitaura zvavanoda pasina help. Ndinombobatwa nepfungwa dzekuda kuzviuraya zvangu ndife ndizorore uku mama vari kuhospital vari kurwara ndini firstborn. Now I can't explain zvakawanda. Ndiri mupain hangu. Chandakuda kudzokera kumba. Ndobva ndati saka uri kugara kupi? Plus mabasa kuDubai kau. Akusi kuAfrica sei usiri kuwana basa. Akati kana usina mapepa anonyaradza zvisingaiti cause munhu anokupa ndogona kubatwa. Munhu anokupa bandogona kubatwa nepolice. Iyo anodi anopinda busy. Ndotogara neshamwari but ndakutomuremedza zvangu kubva kuchikafu ndiye anoita zvese. Moyo wangu dai ndadzokera kumba nekuti pfungwa dziri kundiremera zuva nezuva zvangu kuti ndichazoita sei uye ndichazovei. Kumba kwedu ndiniwo munhu anotoonekerawo kwandobva ini kune nhamo chaiyo. Saka vari kuti muri kuzvinzwira situation pano vari kutaura kuti vari kuDubai so she needs help, she really needs to go home. But sataenda kumba because ndoziva kuti paunosvika kamucountry of course vakaoverstay. Paunosvika mucountry life inenge yakaoma. Hapana here vanogona kungombowo zvimapisi jobisi because ndoziva kuti pane team UAE panapa. Guys vanori kuDubai mati tipei kama-answer. Basa hariwaningiri kana wakaoverstay. Kuti mwana ashande kudzokera kumba kobatsira chiiwo zvinhu zveshe zvakadooma kumba ikoko. Apa kutotsvaka mari kuenda kumba. Zviro kuti vachanodlei kumba ikoko. Ndoona sekuti kana adoverstay zvino zvoitwa sei asi ngaatsvake basa ashande ndo maonero angu. VekuUAE tiudzeyo kuti zvinoitwa sei handiti ndoziva kuti muriko. Alright. Pane nyaya nyaya dzacho dzakawanda guys. Machata angu akawanda ndichatotsvaka imwe phone because it's overwhelming. Alright. Hi Auntie Glory, or should I say my sister Ndrima Ngwenya as well. I follow you and love your channel Dark Secrets and Confessions. I'm learning a lot from it. I'm a woman aged 44, divorced for over a decade now. I chose to walk away because of being physically and emotionally abused. I told myself I don't want to get married again because of trauma. But now I feel lonely. I feel like I need a partner. I'm looking for companionship, kunyanya, then see how things go. I'm a peace-loving person. Anoda kugara achifara. So I'm looking for someone with the same qualities, not abusive in any way, non-smoker. Anoziva nekuchikamari, ari single, no married men please. I have 2 kids above 18. She's in Zim. She's a beautiful woman. Munoza ma plus size. One thing about plus size women, kachiti plus size kune vanhu vasiri kuzwa zvanokura. Madzimai ma African women, like you know, vanema care of chichichi. They are loving. Vaka imigani. Vari kutaura kuti vari kutsvaka gentlemen. Ma gentlemen muripi uyaitoni.
vari kuda munhu ari single, no married men, vakati vane zvismile zvavo. So ndakangoti vakanditumira picture ka iva picture inongokunyungudutsa kuti Mwari makasika munhu wenyu chokwadi. Handiti ndikatione. Saka ndiva mangwenya ndisisi vangu musava abuse. Tikuda magentlemen ngauya apa. Ndokumuromo ndibatsirewo, ndiri mukadzi ane 40 years, ndine mwana wangu 1. So mwana wangu ari kuzambia kwari kuchikoro, akaenda these. So problem handinayo, ndiri kutsvaka basa. Ndiri kushanda zvangu, but pendiri kushanda mari yacho ishomasa, ndiri kutambira 3000 rand. So ndokumuromo nditsvakirewo basa kuZim omuno, ndiri muno muJoni. So 3000 ndopendinoti mari yemwana yangu netax fund, netax food, kumusha kuna mai. Ndiri single mother and handina kumbobvira ndakaroorwa pa40 years dzendinadzo. Ndakangopiwa mwana ndine 21 nababa vemwana vangu. Havana kumbochengeta mwana, ndakangozonzwawo kuti zvakafa. So chichemo changu mukanditsvakirawo basa ndiwane kupedzisa kudzidzisa mwana wangu. Kana pane anoda kuchengeterwa imba yake kuZim, ndinoda zvangu cause muno ndakurwadziwa mari yacho haisi kundikwanira. So ndingafara zvangu mukaposta nyaya yangu, shungu dzangu kuti mwana wangu apedze chikoro chake, ndichazodzoka neupenyu hwangu, but ndiri kudawo basa, hangu ndatenda anti. So she really needs a job. Vari kuwana 3000 150 anditi. Woti pa 150 papo ndo pane rent yako yeku-South Africa nechikafu, nemari yekutumira mai vari kumusha, nemari yekubhadhara school fees. Guys, munokhoresa munhu 3000 munenge muchiti muri kuitei naye. Kwai ndakavashandira vanhu 6 years ndikati kasi maIndia munhu asingawedzeri page kaibodo havasi maIndia ndipo muno makambozvionepi guys. Saka vari kutsvakawo employment kana kuti muUK kana mune imbawo inoda kuchengetiwa, nditi munongoti vaone kuchengeterai, but handizii manje kuti mune mawapoka mari because vane mwana ari kuenda kuchikoro. Naika guys, we need to be considerate. I also mama but kuti moshanda everyday nezvaibvira maiwana zvimwe zvokutengesa kuita kuti mari wedzera, otherwise mini ngado kuti mutitengesere goti mingu kuHarare ikoko pamwe mungadoita zvimari zvinodana. Nyaya tinadzo dzakawanda, dzimwe ndadodzisiya mai ndakudoona kuti 1 hour 3 minutes dzakawandisa. 1 hour chero ndikaiedita inodzoka kusvika kuma 450 60 minutes ikoko. Guys, tinokutendai nekuona chirongwa kwamaita. Aikazve ndadadokangamwa zvekuti ine diaspora nhasi hatina zvidhirama, asi tichazvimane tichaacta zvimwe paweekend papa tione kuti tanyanyokonqosela kuti guys munhu wese ediaspora. Handiti kuvanhu vari kuUK vaya vakati isusu hari, because guys the honest truth is I've only had like 50 people from the diaspora community vakajoin. Tikuda vanhu vakawanda isu 50 shoma video ita 10,000 views. Vanhu vari kudiaspora muri vangani panapa imene? Ndimi vanhu acho. Handiti saka tikuti ediaspora munhu wose isai vana mama vana dedi papolisi, because kana zvinhu zvikadhakwa tinotangira imi vari kudiaspora kutoti tazikipani la toziya bheta girls cela usinikeze imali angisho. Saka makatikoshera vanhu vari kudiaspora. Saka isusu tiri kupaiwo diaspora insurance. Link iri mu-comment section. Kungoti mupiwe koti yenyu munoita comment section. Ende mari yacho nemari yepizza. Imari yekungodla pizza 16 pounds kana 20 pounds pamwedzi. Hapana njakaoma sekunzi kwai ndizinoda itotora nasesa wangu nditi imi mune polisi remi mune makunzi musikana. So far muzvimawatsa kunocreatwa WhatsApp group manje kozocreatwa WhatsApp group nedzimwe hama dzenyu dzamautaura nadzo kare ndevanhu vekuchikoro vose vanhu vekumaraini kugokwe kuya munoiswa manje muWhatsApp group kobva kwanzi hai siyabonga madhodha siyabonga manje sesile 500 rand apa the goal is 15 to 20,000. Una mwachiti 20 rand umwe 50 rand e-wallet mukadzi mukuru uchiitigwa e-wallet 20 rand kuti uendeswe kumusha. Ngeke. Lastly vanhu vari kuSouth Africa, vanhu vari kuZimbabwe, haisi yenyu. Handiti haisi yenyu ichavuya. Tikwai we are still working on it. Takangomira kuti vanhu vacho vapedze yenyu ichavuya. Inde vanhu vari kudiaspora ndosaka chinzi diaspora insurance is for the people in the diaspora. Handiti tinokutendai nekuona kwamaita episode ino. Mwari vakuitirai zvakanaka. Tichadzoka zvakare mangwana will be here. Chazati magetsi asati adzokana nhasi manje imi zvakaoma, asi tinokutendai izvozvo kuti ndichauploada nei-wifi ndichaiwana pandidombozi kuda ndichaguma nenda McDonald's kana kuti ndichaende pamene kuti ndinouploada. Asi chandoza ndechekuti muchaiona episode ino chero ndikauploada na7 usiku muchaiona. Tinokutendai nekuona kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka.